kutonga kwari apa panobikwa sadza anonzi anongopano anomboveka eka ndopandakanyora ariko akasvika achiti hanzi ndakuchinja mutero huku dzamaundure ndikati zvandakunyora ndada kuita panike zvinoita kamera zvokuti zviri kuitika ndinenge chiita down wazono malyrics eka ndo zvaitoitika ipapo munhu wacho achitaura so anombouya padhuri so unoziva uyo aungati anoda kuparira zvichimbavamba anenge atikurizva nobva timudiki kwandiri paipa wazona yakanyoresa nini neiyo yekuti mabori ai ndakaita ndikati ndageza kuseni but ndine mabori ndobva ndanyora song wazona dzese dziri papa wazona kubvira ndikati ndakabvira ndiri mwana mbiki kubvira Safiri madzika tiri nemwana wake uyu anonzi Elijah ya kozouya uyu anonzi uyo chakuda hapana uyu anonzi ndiarova ledha achifamba nanomene ganje eka uku ndakambosenza kukwekweka ndiri mupurisa wemansparati kune uyu anonzani tongai mwoyo dzese ndikati inini ndotori radio kubvira in the morning kusvika the other morning nani mazwana handongori bhonzo ndoupi uyu anoekta uyu ndiye aiekta nanhingika namai nababa vai varefu vainge ari mufana achinzi bhonzo eka namai vaitaura chibhitori vai nababa vayo wavaziva akazoekta nouyu anonzani uyu achinzi bhonzo kuti anonzani murengwa uyu manje nini ka ndotori songwriter I'm the elder brother of Sikahari wazona manje Thomas ane imwe ine zita rangu inini rakanzi Clopas Nyamayaro but this time is from standard 5 or Clopas Kahari wazona kusong Heriana I'm not a giver. Yo inonzi pakata pa Clopas Kahari inini ndakatoita inenge 5 days 5 nights in the wilderness ndanyora imwe song aisati yabuda inonzi mbiri yechitsiga iyo yakatokunda dzese papolitics yanga yakundi ndakatombodomboshaya yese nenhiki nemasembura ndichingotenderera ndikazodya chibage chiya unoziva chibage chembeu chaya ndangosvika pane mumwe musha so zvikanzi ko ndibikirewo sadza ndaanenzara zvikanzi hapana chiripo ko mvura chayo hapana zvikanzi munotori nechibage chane 2 years chakaita inenge chakatsvukuruka chiya chine mushonga wakwachikuaiwa utsvuku chimwe ndikati kanga ichocho ndobva chakangwa ndichataura ndobva chakangwa ndokunga pane imwe songo yandakanyora kurima kwaramba kanga imberi unoziva masongs agona kuita uye uyu akawisirwa mugomba kaanonzani uyu ningi uyu wechikwepa uyu anonzani ari pane imwe CD yechikwepa aiwa kuvaraidzana kutandadza angawire mugomba umu uyu ningi uyu ainwa nemunazambe uyu anombotengesa ningi uyu anopawo nezvimbadzo iye ndiye akajamba gomba raida mabhurezi akari raida kuvigwa mabhurezi ndobva ajamba ona ndobva asikobatirira pane uyu ndobva auyira wese mugomba saka angoita 3 years nemamamanzi ndobva afa wazona saka masongs aya anogona kureva ndindakanyora kandiri apa
namudhara achauya haikona zvichinzi mudhara mugabayo Thomas Mapfumo ndo ainzi achauya wazona eka ndiyo huku dzamaundura uyu mukadzi wouyu akanzi anga aripo uyu Janet mukadzi wo iwe ndiye Fanny Fido uya naika saka mudhamu kana kumutore mari ini ndokunga munangagwa akaita right ka ndinogona kuona mari makonto wenye mari benini hayi wabone rimwe bank ne 7 million American dollars yandakawina sports pool mahachi ndokunga ndiye akambonzwa anga akura uyu mozi kunzi kunational kune munhu akawina mahachi andidi agora ana Manchester 7 million uyu anoziva ifeya chaiyo manje mukadzi waForbes unoziva munin'ina wangu aisenza kubank ka unoziva kamuzi ndiye akaitransfera manje ichiri Rhodesia kuisa maAmerican dollar dollar remunomu ranga riri 25 cents pamusoro peAmerican dollar saka bhengi rakatosara nemari uri kuona saka 1 is equivalent to 3 ukaenda neAmerican dollar yautumirwa maoke unopiwa 3 loaves kana 2 mabhokweni uri kuona ndaisirwa mapirisi ndokanganwa unoziva zvakanyorwa mubhaibheri zvekuti mari inetambura izvozvo kompani wewe kukuroaititende munorima ndiani kwe ndiopi kwe samurugara kumaso inini ndiri kuni ndiri munazata pana chobhiki pana Peter Bos no, I wasn't there. It is my sister who is in America. About 50 cents. I take 50 cents. 50 cents. Man of Bob's. Man of Bob's Kariga. Akamboenda chikoro mishana kunorazonitira kuAmerica. Hati unomunzwa tone yake kana ichimba kozoya inini mwana wangu manje ndechibaba baba tawanda maona uyo murefu kana ndomwa pamwe panonzi ndasechwa mari ndianogona kuuya unditorera koma yako jekiseni aigara uku haigara kwaidzuka renda kubrisa idi vanhu vemuno vazhinji vamwe ari kuita mbiri kuda mbari iye munhu wakagara naye anondisa nharo kuti Michelle Obama aigara muna munyanda patakamboenda tiri vana adiki tichinzi kwauya manigro so eka ndiye ndivavo nevana Serena vayatamba tenisi nababa vake vari varefu kushow kuti tienda kushow hainzi manedha deromeno yega wazona mani isi takakurira kuHatfield ana Mike Jagger vanoimba vaya ndo pakazouya uyu bwana ari akuzviti Mike Jagger uya achisenza padhuze wazona ndo pane mumwe uyo weKepswear akusapota manje akatotamba anopfeka sababa wake semunhu aikushota imoona murungu aipfeka seuya akatamba bhora nana William Chikauru anombonwa apa anopfeka tracksuit so nini ndiye yakantedzera baba waMike Jagger anopfeka Cristiano Ronaldo aigara uku he must be uyu akapita kwemuzukuru kana kuti hanzvadzi yariri ai uyu ningika wenrunika eka ndianambaba runis chera zerunis eka alisi kamuna 9th wapana nini unoziva Nison anotonzi asekuru nayo amai vavo ndiye Alice aigara pamunonziyaka Alice uyu anoita nharo futi kuti John Barnes ya pakabva steruri
ndini kandakamutumidza Rivi aigara panext nana Peter Nyama Rivi aigona bhora isi yanga iri timu yedu yechikweshe eka aigara ndisa muriwo kouya uyu Dwight York hatiti vaipatana naDwight York ndiainzi Colin kuchirodzi kainzi Colin muhlanga uri kuona uko ndini ndakamuti iwe unogona bhora ukaenda kuEngland wozviti Dwight York uya inozviti John Barnes pana eri wamuziya murefu so aidya mabhanzi iye akuti ndipo bhanzi kati no join bhanzi join akutenga bhanzi utambe bhora uzvitengere wazviona ndo zvandakaita kuna kuda patanga kapa kuda rukarwa nomuziya kai ndobva aita sei ndobva andikumbira mari ini ndaiziva kuti ichi haadi kuenda mari ndikati nditengere upaini ndikati aiwa handi ichi kumarenge yandokutengera masese zvikanzi handidi masese ndikati handii ndokutengera paini ikoko anga asingadikazi handidi ndobva pauye imwe motikari papatori neimwe motikari yanga ine tsvina so ndikati kuda zvandakuita ndakuda kudzidzisa kuita sei ndakuda kudzidzisa kuraura handidi kukupa hove uri kunzwa mani chienda unotora chitini usuke motikari ndobva aenda kunotora chitini ndobva asuka ndobva asikupiwa $5 munhu wachaenda kuenda mutauni yanga yaita madhaka ichibva amene kwaidwa kumapurazi mudhara achauya haThomas handiti ari kunzi ari kuuya here mani Thomas ari kunzi amene pakristu but akamona iwe ndiani wane ruoko rwuya ane ruoko rwakwara so ndiye kana kuti nokuti ane luka like yake mizambe uya yeka Thomas ane luka like yake so but paukama ndofunga ndisebuti isisi kumusha kwedu kapadhuze nana Thomas chikada ndokumusha wa Thomas anoti Goromonzi yes igoromonzi but isiniye masembura ndo pane chimugano so pane matombo machena pachitauro kuya kudhuze chiri seri school yeka kwagovera kuri uku yeka atakusvika kwachitauro unopaziva pachitauro yeka ipo pachikomo ipapa uyo amakagara naye makamunyorera songiku uyo ane rasta meno ikatoimbwa ndo panoziva mazwi angu aiya makamunyorera imimi aisati yabuda yeda aisati yabuda mazita embwa aiwa mazita kutseke funda munhu iyoyo handine imbwa yainzi funda munhu iyoyo ndakanyora kuti nayo koya vese ana Buffalo Soldier ndibaba uya iti nyati ndiyo eka vafonerewo vavuna ndo pandakanyora Buffalo ningi no woman no cry hapana mukadzi hapana kuchema ndiningiyo uyu handimamuziva uyu anonzi ari George kapupa kakamboita musoja kakabuda mutrench ndo in trench town ipapo in the government siyadi uri kunzwa muyadhi yehurumende maitorwa zvitupa muye akanzi George Mapotere kuidza moto make the wood burning wopika sadza zvikanzi aupa ukwane unokwana porridge yedu ndo panakanyora and you would cook only porridge or which I would share with you because we are chigo ini ndikati ndakwenda kumba pakataurwa rufu rwakataurwa kairirwa muno national ndikati my feet are my only courage ndo pandakaendesa naningi ku ipapo arianza nani ivava mataura na Michael Jackson ani na uyu ana hanzvadzi yakunenza Janet Jackson but vamwe vacho ari kuno wazvona vanogara kupi ndo pana uyu wamuziva uyu ari padhuze nepari marenge nyamurefu mutsvuku uyu murefu mutsvuku mwana wa Tito wacho Titles
Tito ya ukaona World Cup yakuitwa panobuda Peru ndiye Tito aigoesa ndo baba wake manje. Okay. Walono. Ne uyu mukadzi uyu mana anonwa nango wekwa chigiji kwedu. Uyu mukadzi anowanzopfeka ninge aimbonwa doro sirika ugara muna Daniel. Mwana wacho vanhu aikaona mhune yake iya. Yomuziya ka? Bade zvinozvanaka. Inini ndandinawo. Alright. Bade zvinozvanaka. Imi ndimunori nyeberwa manje kuti Mugaba achiti ndandiri mujeri. Akakwira muna Manika omo. Mota yekujeri yakauya nechi? Yakauya neuniform yekujeri ine vasungwa vamwe nevamwe vari kuuya kuzotongwa. Uri kunzwa uko. Inini havadi kundiita interview kuona zvandakaita muZimbabwe. Ndini ndakaita ball point eVashapu iya. Munyati wacho. Even helicopter kuti ndodai inongosimuka so. eVashapu 15. Wazo ndakatoya nekastro kake ekunwisa nemadrinka. Ndikaratidza kwataiti kwamuchina uko kwamatute kuya kamuchina kangarisa izidi so ndokunga ndiye ari kunzi Mohammed uyo. I think Costumes mamfarasa. Hako takakura tese nana Carrington inini aika nana Thecha ndova mwakatoimba iwe mukuimba mambodzwa murungo muanonzi Margaret so akazoita prime minister ega kuHetuviru vese vakafunda paHetuviru primary nana Mike Jagger vacho nana nemaBeatles ana John nana neuyu Ian Russia itamba bhora uyo. Indakakura nevakawanda nevave ana black vetennis. Wazoni. Website yes. Iwo chikoro takatenda tese kuBriside. But iwo vari vahombe kwandiri. Wazona. Na Oliver Mtukudzi. Urikona? Oliver Mtukudzi. Ndio paakazobva uko Briside achienda kuHighfield. Wazona. Pandakanyora dzimbo ndikati ndindaka unonzi chi? Kwavakaita kuti vade zvokuimba so nokuti ndakatumirwa mari yakapiwa nemapurisa urikona. Ivava muri kuti maminister naiye Robert Mugabe was the first culprit kupfurira vamwe. Wazona saka one nyaya yacho haibude. Wazona iwa ndo anonzi macriminal aikona zvamunoita zvekutamba. Haone Robert zvaakaita kuvaunganidza vapana vese achiita pangaita zvimwe. Ini ndaiverenga mapepa akanzi pakutanga achinzi ane 1 year achitama. Kechipiri ane 3 years achitama. Nokuti muzoriwa akaita aningi Smith akaita 1.5 years achitama. Kwaisenza muzukuru wangu inini kwana Bhidha usifuya uyu muzoriwa akaita 3 years achitama. Mugaba akaita 5 years achitama. Aitongobvawo zvake woita pange kwaita kuorochi varoda kuita revive ZANU-PF kuti inzi idiwe initi hapana. Chachuru chakapinda nyoka. Vanhu vanenge vachingotya kuti makapinda nyoka pane nyoka asi kuenda makakufanira. Hapana. Kuenda kwacho makafara. Ndovaziva kandakagara navo panext door uko nditiri tuwana tudiki so vachitituma titorero huni titoro iwo nana Chomba nanani. Wazona aiwa haitofanira kuenda nokuti tarisa vazhinji havana mari inandina 7 million. handisati ndanoitora ndaikanganwa hama dzangu dzaiva mapirizi ndakambopopota ndaisirwa mumarengenya mapirizi kungona rwokoro abva akanda so mukati chii ndatenga ningi muchabini ngati imwe aiwa takunotsvaga fodya ndinayo aiwa takunotsvaga fodya toda Madison iwo neKingsley fodya ndinayo nemai varamba ndobva watizira nyika
steni mundu wauya ndobva watizira mari ngei inini nehwauya ndangonwa laki navo wabva waita fresh ndingadai ndakaningira wazona uyu teresa tenhenzi kamhanyamhanya iwe akapondesa munhu kaburiside police station ndo nyaya yakauraya najoy ana kidzamai ndo vakamboendeswa promotion vanenedzera busana aiwa angane upfana kwatiri but takafunda tese kuchirochi ningi but munhu aikwanisa maxwell uiri munin'ina wangu ainzi uiriso aigara kusanide unomuziva busana haaverengwe pachibhaibheri pane mumwe aida zvekujeri futi kama aimurova zvekuti du akama airowa manje waziva manje munhu airova vese nepeter ghost akandorera munhu apa unoita fanika warohwa nemotikari unotanga kuenda kudenga uzodoni akanotestwa nemajaji iye akanditaura kuti hanzi unonzi rova chimwe chinhu so imomo kukoti hamene murumu maunoendeswa vobva vaenda vanoona so nokuti akarova munhu vaifunga kuti arohwa nedombo noro chimwe arohwa nechibhakera wazvona but ari anoita he wasn't a heavyweight but he lightweight unomuziva kapita gosi kaka wazvona rekeni yake yairova mhembwe kufa vainanga panapa inofa pane panda kubvunza zvinoita sununguka zvakanaka tasununguka ukudiwa nani 135 zata nemakore mangani ndine 65 years 152 vanhu vachida kukuonai vachida kukubatai vauya mubari mavanoonani vanondiwana pa135 iye panyaumwe unongobvunza chete kuti kahari ndina baba wangu akusvidza 100 next month born 1918 January 17. Tomorrow's year is 2018. You're 1980. If you subtract it's 100 and tikasvika vakakwanisa kusvika on the 17th of January. Satoita party kamati. Ndo yatiri kuita kaiyo. Ndouya mukundinzwa. Ndokuwana kuti ndouya kapati ndakuzviziya. Kuzi unomuziya na Newton. Kauika. Kuzi unomuziya. Nomuziya. Kaka ndiye mwana wangu. aiwa ndo paunozoona 50 cents wache 50 cents ane kari na vese nana Leonard Dembo nana Leonard Shakata vese vane varipo okay, vai boom there.